vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessage. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka aya atinoti funny confessions. Kana muine funny confessions enyu, please uyai nawo funny confessions enyu kuinbox kwangu. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai: so hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindi posterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu yangu. Nyaya yamukoma yakamira sekudai: so inini I am married zvangu, ndine makore 37 ekuberekwa, ndigere zvangu nemurume wangu muno mujoni, takasangana muno mujoni. So at that time patakatanga kuteita ndainge ndatogara zvangu ndine mwana wangu one from my first marriage. Saka pandakazotanga kudanana navo baba ava ndakabva ndatoti uyu munhu ndava kutongotozvibatira pano, because kana ndikasazvibatira pano ndichangoramba ndingorimo mumujolo umu. Saka vaiti kana vakandi dana kusleep over ndaibva ndaramba, ivowo ndaivatendedza kuti vange vachiuya kumba kwangu, asi kumba kwangu ndainge ndine zvivindi zvokuti ndinge ndichiramba. Paya pavanenge vava kuda bonde ndaibva ndatoramba zvachose. Ndaizongogumisidzira tichingoita izvozvo zvekubatana. Apa ndainge ndichitira kuti the more yandinovanyima bonde the more yavachazomanikidzika kuti vange vachinditora kuti vange vachizondiita mukadzi wavo. Saka pane pamwe pavakazondidana, but pavakandidana apa inini ndainge ndiri kubasa apa muIndia wangu. Musi iwoyo ainge aswera asipo, saka ndakangoswera ndichimontsa mukoma, ndichingozviudura, ndichingotora zvima leftovers zvezviya ndichidya. Apa ngoma ndipo paakabva azonditi ainge aine mari iyo yaainge achida kundipa, achiti mari iyi ndikuda kuti unge uchizotumira mwana wako kumusha. Zvino pakati mari apa hakuna mukadzi anoramba mari. Ndakabva ndatongozvishingisa, but mweya wandainge ndichiburitsa mweya wainge uchinhowa, because ndakaswera ndichidya zvinhu zvaivava, zvinhu zviya zvinobikwa nemaIndia zvinenge zvichivava. Saka maside effects acho ndeyekuti wega kana ukaburitsa mweya unyazonzwa kuti ya panapa iri ibhomba. Ndaiti ndiri murodhi ndichifamba ndichienda kumba kwake muchinda uyu, ndaita zvekumanikidza zvekuburitsa mweya ndichiitira kuti pandizosvikawo kumba kwake ndizosvikawo at least zvava nani. Mukoma ndaiti kana ndikachiregedzera kudai so ndiri murodhi ndaita kunzwa kuti ya rodhi yese yaita kusara ichinhowa. Ndakatopesana nevamwe baba ava vakangokarukawo vabuda pagedhi pavo muIndia baba ava, saka vakabuda vachitoda kuenda kuno exercise. Ndakati ndachiregedzera navo vachibuda pagedhi repamba pavo, ndakaona baba ava vachingobata mhino yavo, but inini ndikatongoita don't guy, because ndaiziva kuti kumberi uko kwandiri kuenda ndo kwakandikoshera. Ndakati ndichinosvika mulocation mavo mavanogara ndakambomira zvangu ndichinzwa kuti mudumbu mangu mainge muchiri makazara mhepo. Ndokubva ndaregedzera kekupedzisira, ndakaita kuregedzera mukoma, ndakaita kutsinzinyira, ndakaita kufinyamisa kumeso ndichishandisa simba rose. Saka apa ndo pandakazoita mistake, because ndakati ndamanikidza kudaro ndokubva ndanzwa kuti ndainge ndapusha kadhodho. Saka ndakabva ndazongozviudza kuti let me control it. Ndikangoti apa usiku hwose ndichangotsvaka nzira dzekuti ndinge ndichingokontrola kadhodho aka kashoma kandainge ndasvindidzira. Ndaita kukanzwa kuti kainge kakaita kumira pamuromo chaipo. Mukoma muchindawo akabva angobuda gate ndokubva atondigamuchira munhu ndokuti ndimbundikira. Apa ndainge ndakaita kusunga tsinga dzekumashure uku ndisingade kuti kange kachibuda. Takazoti tasvika mumba make munhu kwava kutozama kundiwisira pamubhedha. Ndikati panapa hazvitomboiti kuti ndinge ndichimutendedza kuita bonde neni, because anokwanisa kuzokaona kakadongorera. Ndakabva ndatongoramba mukoma ndokubva ndamuudza kuti ndikuda kuita wet, ndikunzwa kuda kuita wet. Apa kuti ndinge ndichienda kunogezera kubath kwainge kusingaiti, ndezviya zvekuno kujoni zvekutoti munotongogezera mu1 room imomo. Saka ndakaona kuti imaxus. Ndakabva ndabuda ndokubva ndaenda kutoilet, sezvo ndainge ndati ndoda kuita wet. Ndakanyara kutora tissue ndikangoti kana
saka ndakabva ndaregedza kutora tishu ndikati kutoilet rinenge riripo. Izvo pamba apa vanhu vepo vainge vagara vachingonetserana nyaya yematishu, painge pasina ainge achida kutenga matishu, saka umwe neumwe ainge ava kungogara netishu rake mumba make. Saka ndakangopinda mutoilet mukoma ndisina kana tishu zvachose, ndikangonogara pachemba mukoma ndokubva ndakasundidzira kadhodho kaya apa kainge kakanamirira zvekuti pakazongodonha kapisi kadiki diki, the rest ndokubva pazongosara pakanamirira. Zviya zvinoitika kana mudumbu mako muchirwadza zvekuti magadziko awa ose anosara akaita kunamira. Ndo zvakaitika ipapo mukoma. Ndakabva ndati zvino ndodii apa shewe vainge vakabatwa nechimwe chikara chekutoda bonde, because apa tainge tatovimbisana kuti nhasi tinofanira kumbochipisa, saka chikara chainge chakavabata. Zvino ndakati ndava kuda kubuda ndokubva ndanzwa kuti shewe vainge vakatondimirira padhoo, ndikaona kuti ya awa ndo ainge ava mahwani. Ndakaflasha mukomana chindichaflasha apa kadhodho kaya kainge kari very stubborn because kainge kari kadiki diki kasingaremi apa pasina kana matishu, because kana kuri kunzi rikaramba kuenda ukaisa zitishu pamusoro, weight yetishu iyaya inobva yazoita kuti kaya kanenge kasingade kuenda kanogumisidzira kazongotakurwa netishu rere yakobva kaenda. Zvino apa zvainge zvisingaiti because kainge kakangoita kanhoko mukoma, kanhoko chaiko chaiko. Ndakabva ndati zvino ndoita sei. Ndakati ndaflasha kudaro mukoma nacho ndikaona kuti panapa hapasisina kana plan, because mutoilet umu mainge musina sinki. Ndakazotongoita zvekutongotanga kutongozvigeza mukoma nemvura yemo muchemba imomo, ndokubva ndatoona kuti panapa hapana plan. Ndakazvigeza nemvura yemo muchemba apa kaya kainge kachingorimo kadhodho kaya, but ndikangozviudza kuti handiti itsvina yangu. Apa shewe vainge vakangomira zvavo panze. Ndakati ndichingonovhura dhoo, munhu ava kuda kutanga kundimbundikira apa. Ndainge ndambozvinhuhwidza, maoko angu aita kunhowa siweji chaiyo mukoma, but ndakangova pusha zvangu kure uko ndokubva tazopinda mumba. Takati tichingonopinda mumba ndikatoona kutoti panapa kana tikada kuita zvebonde first, muchinda uyu achazvifila, achazvinzwa kuti maoko angu ari kunhowa dhodho chairo. Ndakabva ndangotora dishwasher ndokubva ndati ndiri kuda kuti ndinge ndichienda kunosuka ndiro. Apa kusuka ndiro kwainge kusiri kusuka ndiro kwemunhu ane hunhu, but kwainge kuri kusuka ndiro kwekutoda kutoti mweya uya wedhodho usazonzwika mumaoko angu. Mukoma nacho ndakazoti zvino ndapedza kusuka ndopa ndakazofila kuti at least zvainge zvaita sekunge zvainge zvava nani, but kasmell kaya akana kana kumbogara kabuda usiku hwose mukoma. Ndainge ndakangosunga tsinga dzekubhekina uko, but I am sure kuti patakazorara I think kuti ainge angori mabhuru ega chikafu chemaIndia. Ndofunga kuti munongochiziva kuti hachina kana control at all. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Manaka zvakaoma hazvo vedu we. Hanzi ndakaswera ndichirova ma-leftovers ainge asiwa nemuIndia wangu ndichiti nhasi handina match. Apa match ndokubva yazongobhukwa muma-dying minutes kuti ndirambe apa ndainge ndichida kushingirira marriage. Zvakabva zvatoramba zvachose. Pakaipa.